The military is planning to prevent President E.D. Mnangagwa from extending his rule beyond 2028. Sanapina mashoko tiona kuti aiwa the junta pana pairi kunzi aiwa yazvijamuka pane zvayakagadzira vagari munyika yeZimbabwe pane zvakaronga. Anodobva subscribe like turn on the bell kuti tipina munhu wamunyika muchinzi. This bold move is being backed up by top ranking military officials and war veterans who played a key role in the 2017 coup that ousted the late President R.G. Mugabe. The military leadership is determined to ensure Vice President Constantino Chiwenga succeeds Mnangagwa in line with the 2017 power sharing agreement. Tensions are rising as calls from Mnangagwa loyalists intensify pushing for the president to secure another term. Mnangagwa's overzealous supporters are reportedly preparing to use the party's upcoming elective congress as a battleground. They've floated the idea of rallying behind Women's League leader Mabel Chinomona to thwart Chiwenga's bid for power. The stage is set for a higher stakes political showdown with the future of ZANU-PF's leadership hanging in the balance. Ndomashuka tikuona kuti aiwa panapo pari kunzi the military junta aiwa vari kuronga kuda kumisa zvese zvinoda kurongewa navakomana youth league kana women's league vamuzoti awa ndo vari kunzi ndo maallies emutungamiri wenyika vada kumubheka kuti aiwa aramba achitonga beyond 2028. Panapo vanenge vachiti aiwa we wanted to stand aiwa na VP Chiwenga kuti aiwa vakukwanisa kupinda pakutonga according to the 2017 agreement. Kuti zambafungiro enyu motudii pamusoro pechitiko ichi chatiri kuona aiwa chiri kushoka vanhu vese maeyes avo angoluka kuti aiwa daona kucongress ikoko kuchanokubuda zvakanaka here, chanodyiwa rinopisa here. Tudze mafungiro enyu motudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, musanosubscribe or like, turn on the bell.